Yo, welcome guys to Marco Memes Television. Yeah, but no pakura dzirikuitika on streets dzese dzakadadara todzitaura. And in today's episode, ndina mkomo wangu wemangoma. Yeah, vanobosa ngoma zvekutodaro chaizvo. Saka regai vazintroduce vega. Yeah man, how are you good people of God? My name is Raphael Simeon Rekuberekwa. Mangoma ndinoitwa Rafi Sparks aka Mr. Spectacular. Mr. Spectacular. Yeah man. So Mr. Spectacular is mangoma masitanga rini? Zvemangoma izvi inini ndakazvitanga tongoti 2010 ndipo makatanga zvemangoma. Ndipo ndakatanga zvemangoma 2010. Alright. But zvekuzorekota kudai nekudai ndinge ndakazozvitango kunana 2015 ikuku. 2015 ndipo makatanga kuzopinda mustudio. Nzvimbo daiso nzvimbo juta. Alright. Saka mukoma Spectacular. Ramani handitika. Kubva pamatanga kupinda mustudio muri kuona progress here zvinhu zvenyu zvamuri kuita? Kubvira pandatanga kupinda mustudio inini handingadi kunyepa. Progress ingorimo mumastreets matongobvo neshamwari dzedu chingoti simbiso kuti aiwa mangoma machi mabho but zveairplay kudai so nekudai aiwa hatisatarira but tiri kufanira kutorira mukufanira kutorira tisu vanhu vachanorira. yaman. So machallenges mamwe amuri kusangana nawo ndapi mukoma Spectacular? Alright, ma-challenges atiri kusangana nawo sema-upcoming artists ekuzimdanzo ndeyekuti zvinhu zvakatiomera financially. As you can know kuti mara dzisi kuwanika zvaizvezvi, saka tisi kukwanisa kuenda kuma-big studios akaita sana Chillspot kuti mangoma edu azoita se azorira. But aiwa hapana tichapusha tiriko kugeto kusi mangoma ndeyekugeto zvese zvinotangira mugeto. Takabva kugeto takananga uptown. Yamani. Koma Spectacular. Ndanichida kunyatsomboziva chii chakakuinspire kuti mufarire mangoma ezimdanzo? Makadi uchizwa kana hip hop, gospel kana zvimwewo, chii chakakuinspire kuti mufarire zimdanzo? Inini chakandiinspire kuti ndifarire zimdanzo ndechekuti inini ndiri munhu aingonakirwa nekuita zvinhu zviri contemporary. Okay. Waiziya, saka ndakazoona kuti kunhu kunoita kuti ndishandise critical thinking yangu ndekupi very fast. Ndakabva ndaona zimdanzo po mandandi zvinofambirana. Zvinoita ndikwanise kutaura zvandinchida kutaura nevanhu. Alright. But ichokwadi kuti vakomana vezimdanzo vanorova mangoma wakadhakwa? Handingazozive zvangu kuti vakomana vezimdanzo vanorova mangoma wakadhakwa nekuti pamwe pacho ndisina ivavo, waiziya. But as for me, aiwa tinoita zvinhu tiri sober sense. Inini I also advocate for a drug-free ghetto. Okay. Handitombodio kuti vanhu vaparadzwe nezvinodhaka. Alright. Saka maplatforms enyu akamira seko tisati tamboti mumbotirovera 1 2 3 ma-freestyles? Alright, sezvanaichitaura zvaizvezvi kuti zvakaoma pageto financially hatisi kukwanisa kutenga data but pasocial media tiripo zvedu. PaWhatsApp muripo? Tiripo, munokwanisa kutibata panhamba dzinoti 078 622 0804 ndo panobatwa 078 622 0804 munotibata ipapo Mr. Spectacular. Kana mazonakirwa nendandi tazokwanisa kutenga madhata tichavhura mamwe masocial media platforms. But hamusi kufunga kuti muri kutononokera zvinera? Aiwa, zvinhu tiri kuzvinonokera but aiwa tiri kuzvifambira, kunonoka sandikurega.
but kunonoka futi kunogona kuzokudzorerei kumashure ka aiwa ndizvozvo but aiwa hatichatononoka zvatosangana nemakomiti alright saka imwe music yamairekodha 2015 kumastudio kwamai yaiuploadwa papi kuti umwe munhu anogona kuzoda unotsvaga music yenyu kana ikoko inini handingadi unyepa ndaisada kuti mangoma angu auploadwe mangoma angu ndinawo tichatanga uma-uploada pamberi apa zvamai manje alright mangoma zvawo aripo akadira mangoma aripo mangoma aripo okay so chinoita kuti murambe muchiita zvekuimba because hamuna platform yesocial media yekuti pamwe tirimboti chikuramba chikumotivata yekuti murambe muchiimba chibaba ini chinondimotivata kuti ndirambe nchiimba zvinhu zvandogara nchiona day to day in our society and zvinhu zvandogara nchimeditata ndiri conscious sometimes ndiri unconscious ndakatorara saka ndoona kuti ndofanira kuzviisa pamazi kuti vamwe vanambonzwa zvandinjisangana nazvo nemaonero ndenjiita zvinhu alright Miriam mbotireura one freestyle yakapinga toda kuti munyatsombo boza ndiri manje mune matanga man well it's a Rafi Sparks aka Mr. Spectacular man me tell you say yo we come again aiwa arudo ibofu biko pikishe man so biko mako me tell you say aiwa arudo ibofu ndakatorerwa chimoko namofu rega ngare pasi ndimbotora akabefu ndambogaya kuzviisira chefu ndati aiwa arudo ibofu ndakatorerwa chimoko namofu rega ngare pasi ndimbotora akabefu ndambogaya kuzviisira chefu ndambobata musoro tikabata muchuno vakuru vakataura rudo ibofu achimoko changu namofu ndavaona vachipeka chopu chopu abhebi rangu namofu tatanga kuimba chitimofu aiwa mofu mandidarirei achimoko changu machitorerei asaka inini ndoita sei isinyageni rikomageni aiwa arudo ibofu ndakatorerwa chimoko namofu rega ngare pasi ndimbotora akabefu ndambogaya kuzviisira chefu ndati aiwa arudo ibofu ndakatorerwa chimoko namofu rega ngare pasi ndimbotora akabefu ndambogaya kuzviisira chefu murikomageni asinyageni upenyu hwakaoma it's a long journey tora mafemo iwe ndati tora feni zvinombospaka zvoita pain about sazodiba it's a long journey upenyu hwakaoma it's a long journey tora mafemo iwe ndati tora feni zvinombospaka zvoita pain about sazodiba it's a long journey upenyu ivhiri rinokunguruka adzimwe nguva rinokudubuka itatototi ekonodzunguruka ukamhanya unosukwa-sukwa chibaba varifara nekutamba ini pandoshaura varikodo muchakaura amuchayaura ndini ndiri kubvarura ndiri kuchakura ndiri chibaba baba varifara nekutamba ini pandoshaura varikodo muchakaura amuchayaura ndini ndiri kubvarura abharubaru awaruwaru rinyatsonzwa kuti pane moto muzhinji aiwa mufana kuuploada mangoma chivava mufana kuuploada mangoma tikuda mangoma makurowani zvekutodaro zveipapo chechezo maiziya bcause kune umwe munhu achatonakirwa but ameno mufana kutozvita kana kuti nhasi ameno kana zvichibuda kana mangwani tatofambira nyaya dzacho alright mungada kuti chiko kune umwe munhu arudawo kupinda mumusic industry kana wechidiki wechikuru kana zvimwewo zvamungada kusiyira kune mageto youth chandoda firstly kusiyira kune vachadawo kupinda muindustry yemangoma ndongoti vakomana ngatipinde muindustry yemangoma but kana tapinda muindustry yemangoma ngatiroverei vanhu mangoma anoedutaina because we don't want bad influence in our communities and hatidi kubad influencer vaning'ina vedu vachatiteera
zvandoda kuudzawo futi vakatitarisa patelevision ting kunyanya vedu vechidiki mayouth, I would like to say stay away from drugs, drugs and all dreams. So don't do drugs, guys. Ngatimbe mangoma, ngatite masports, tosiyana nezvekudhakwa nekuti zvekudhakwa aumbosipakwa, aumbonakwa, zvinodhakwa sekudhakwa. Saka ndo zvandandinazvo kwamuri. Kunana mama vedu kudzimba nana baba ndokuti ngatingosapotewo vana kumatalents avo emangoma kana zvisvo zvavada. Mangoma kusi kudhakwa, mangoma kusi kuita zvemadrugs, but it's only passion netalent. So ndochezva mukada kuti so kumhuri yeZimbabwe yakateerera hanzi musabate zvinodhaka, siyanai nezvinodhaka zvinokukanganisai maiziya. And kunana baba nana mai kunzoku mukaona mwana achiita zvekuimba zvekutamba bhora musapoti maiziya, kuitira kuti zvinhu zvinyatsofambawo zvanaka, because amuzive pane ramangwana rake, pamwe ndo pane ramangwana achazochinja family yese maiziya. Saka tisati tapedza ningisini yedu, regai ambotipa futi one freestyle. Ndasekerera zvangu tikati tiimbe nekuti ndo mangoma yedu aita tisimbe, nyangwe vamwe vati marombe, toda mukombe, reka ndivakombe, reka ndivaponde, vaudze tonde, neni vanomhanya konde, pikiche mukombe naiwe mako vataura kuti vanoda kuti isusu tiuye ikoko. Mangoma isusu tindopisa, mangoma futi tindotyisa, mabadbai futi tindorwisa, machigara kanakana anotibvisa. Omutsinyakeni jaja bless up, I don't want mess up, I wanna try up. People want to take me down, but jaja you take me up, jaja bless up, I don't want mess up, I wanna try up. People want to take me down, but jaja you take me up, jaja bless up, I don't want mess up. Mwari baba ndokutenda zvakanyanya, nekuti mandiita ini bhanya. Mwari baba kaneni mune hanya, bhanya. Mwari makanaka, Mwari baba ndokudaka, nekuti mimi mfuta muna daka. Mandispaka, maita kunge tikitaka yekubhaka. Mwari muri nhaka, Mwari ndovadaka, Mwari vodisipaka, Mwari makanaka. Mwari baba ndokutenda zvakanyanya, munondisimudzira nyange pandoshanda, munondiradza nzira ini ndisapanka, sajona ini ndisaraska. Mwari baba ndokutenda zvakanyanya, munondisimudzira nyange pandoshanda, munondiradza nzira ini ndisapanka, sajona ini ndisaraska. Mwari muri mfudzi ini ndiri hwai, pane zvanesa ndochema nditi Mwari, saka musandisiya ndisinesika zvakadai. Imi Mwari ndochema nditi Mwari. Mwari baba ndokutenda zvakanyanya, munondisimudzira nyange vandoshanda. Yeah, man. So, ladies and gentlemen, panapa ndopaperera show, but hamaziri kupaperera maiziya, because varadza kuti vane zvinhu zvangu vachida kutaura. Sorry, tingabva tazoendere, because kuna mazuva ano mukoma wangu kune inonzi gender equality. Saka tingazoendere sina kuimbirwa madzimai kana vasikana. Muruda kumborovera madzimai, but regai tikutsvagire kanenge kari soft. Saka guys, kana first time yakusvika panapa, subscribe, like, comment and share maiziya. Share neshamwari dzako maiziya, modzana timu rakawanda riuye. And kune vanoda mashows, vanoda zvakadaro zvese tinozowana panapa, munongotibata panhamba dzedu dziri pascreen ipapo. Haleluya. Tisingaregai tikutsvagire, mobva mangotiroera ikako tichipedza show yedu. Yaman. Yeah man, Holitza, Raf is Sparks for the ladies. Yeah man, yo, a freestyle is a freestyle, no matter what kind of a freestyle. Right over here, I'm a freestyle. You tell us, say,
mwanasikana moyo wangu watora, ndosaka ndakuudza kuti ndokuda, nekuti weweka unondiitira mubhureni dzangu unondivhiringa. Mwanasikana moyo wangu watora, ndosaka ndakuudza ndokuda, nekuti weweka unondiitira mubhureni dzangu unondivhiringa. Ashalalala singing for you, your love is water like a fire can go. Ah, baby, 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 you are untouchable. Ah, baby, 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 you are unstoppable. Look your breasts like a coffee bowl. I look your bends like a football. Abe, wakabatana, mwanasikana wakabatana. Abe, ndokudisisa. Fanaka panontarisa ndinonzwisisa, ndiwe futi wandifundisa, wanditadzisa kuita zvakaipa. Ndinewe inini handimbopanika, ndiripo panyika. Bhebi tosvika nekuti ndokudaka, unondidaka. Itikitaka futi yekubhaka, wandisipaka ndokudaka, wondidaka. Itikitaka futi yekubhaka, haisi mhaka. Kuti ndokudaka kamaka, kunaka. Wakanaka, blasi moyo wako futi wakanaka, unondisipaka. Ini ndokudaka, mitelesei, ya baby wakanaka. Ini ndokudaka, izaka. Yo. Yeah, man. So guys, tichakupa link kana YouTube yawanza yangogadzirwa maplatforms ese YouTube yango ready. Munomaona tinomadropa mucomment section imomo maiziya. Mwene zarakanaka. Hallelujah. Asante sana. Yeah, man. Yeah.